tikomborera kani nai baba dai mambo tikomborera daima tikomborera munga daima tikomborera nai baba dai mambo tikomborera neri mwezuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore dai mambo tikomborera ona daima tikomborera daima okomborera nai baba dai mambo tikomborera neri mwezuwa kana kuti nedzimwe nguwa kana kuti nerimwe gore tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva nhau yemusami yaramba kupera. Taimbofunga kuti ndo anonzi mahappy endings ekuti muzukuru ane murume wake aroorwa, nhamo yapera. Vanasekuru vakafa, gogo vakafa, mwana murume wemuzukuru, murume waTekla akafa. Ndokubva tazopedzesera kakukupai chirongwa chekuti Tekla uya aroorwa ane musha wake. Pataifunga kuti aiwa musamifa it's a closed chapter, hatina kuziva kuti kutotanga kwemamwe machapters. Rangu zita ndinonzi Andrew Ndeshamba. Sengwa jese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Mukadzi murume akaroora Tekla, mudzimai wake atibata akati aiwaka Tekla atotora murume wangu, tongaitinzwe, munoti kudini nayo nhau iyi. Ndonau yatinayo muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Daima tikomborera kani nai baba dai mambo tikomborera daima tikomborera munga daima tikomborera nai baba dai mambo tikomborera. Makadi muri yeZimbabwe, makadi muri yeZimbabwe. Ini ndiri mukadzi auyo kuzotaurawo nyaya yekwamusami. Program iyoyo ndaiona pa YouTube kwandiri kuno kunze kwenyika, ndaiona nababa. Ende zvairwadza, zvaidzimba, zvaiitika pafamily, gogo nasekuru nemusukuru wavo. Takaiteedza kusvikira ite se ipere. Hatina kuzoona imwe program yakaita se yakauya. Saka zvadaro iniwo ndakatanga kusangana nema problems mumarriage mangu, ichitadza kuziva kuti kochi chiri kuitika. Ndaizvibvunza kuti chii chiri kuitika, kana ndisingachachengetwi, ndisingachaitwa sei, ndichitadza kuziva kuti ko baba vari kuzvifambisa sei. Nerimwewo zuva ndakazoti ndavafonera neWhatsApp vaenda kumashopu. Ndopanda vane imwe nhamba yavainayo, ndopandakanzwa vari kutaura vachitaura nemukadzi vachiti ndiri kukumbirawo nhamba dzaana Tezvara, dzaanani vanhu vekuZimbabwe. Abva ndavabvunza, ndakarekodha, ndinayo audio yacho ndakarekodha. Abva vandirambira vakati hazvina nebasa rese izvi. After a week kudaro pakabva pafonwa. Ndiri mumota, baba wangu wabuda kunomwa kofi. Saka vane foni yavo yavaigara nayo mumota. Abva pafonwa kudaro, yakaringa ka3 kechifu abva ndadaira. Abva ndaona zita riya randaiziva, ndairichiriziva but ndaitadza kuziva kuti ndiani. Ndakangoti pamwe vanhu veonline. Munhu uya adaira aloded. Abva ndamuti no, iwe uri kunyeberwa kuti kune mukadzi. Kune mukadzi. Saka vakandiwana ndiri pafoni. Ende ndakarowa zvakarwadza. Ndakarowa ngenyoka yapinda mumusha. Ndakavati muri kundiroera here kuti ndabata foni. Zvikanzi wanga vasingafaniri kubata foni. Kurova kwavaindiita vaida kuti musikana uyu asazive kuti musikana wokwagogo, kuti vasazive kuti kune mukadzi kuno, inini ndisazive kuti kune mukadzi kuZimbabwe. Zvadaro laki kuti zita iri ndairiziva, ndakange ndine nhamba dzake musikana iye ndakadzichengeta. Ndopa ndakamufonera musikana ndabva mukurohwa. Foni yangu yakatodonha mvura, abva ndakatozonoigadzirisa. Abva ndamufonera musikana anga aenda kumapasipoti nefoni yababa yavaiti vanga vasenda kuZimbabwe kune hama yavo vachindinyebera izvo yanga enda kumukadzi wavo.
abva ndafona kudaro kumusikana, abva ndati ndini uya wandambodaira, abva ndamuudza mamira zvakaita, akati madha ina handina chandandichita se ndichiziva. Ndikati no, hauna problem, kama muchida kuenderera mberi nemarriage yenyu enderai, but ndo zviri kuno. Zvadaro ndiri kungototi munhu wavakawana online. Baba vati abva vazondidurira pachena kuti ndo zviripo. Zvakanetsa kugamuchira kuti barika rinoitwa here kumusha kana kuti rinoitwa handinyatsonzwisisa hangu. Ndakati tichigara chingonetsana kusvikira nhasi nenyaya iyoyo yebarika. Vakanditi vachandipa mombe dzangu 3 nokuti pane zvakamboitikazve nekurera kwandakaita vana. Saka vakanditi vanondipa mombe dzangu 3. For sure taigara tichichinjana mashoko nenyaya yemusikana wokwagogo. Zvadaro abva ndazofonera musikana because pane ainditukawo kuFacebook, munhu iyeye handizivi kuti ndiani, aituka vanhu vese. Abva ndamufonera musikana ndikati uri kuziva here kuti munhu wauri kutaura naye ihama yako here kana kuti? Akati no, handitombomuzivi, ari ngonditukawo. Okay, ndikati no, kuti tive neupenyu hwakanaka siyana naye munhu iyeye because ina handisi kumuziva kuti ndiani. Zvadaro tiri mubarika, tiri kudaro. Barika rachoni inini ndandisingarioni kuti ibarika because baba foni yavo havabati pandiri, inobatwa kana vari panze. Yakuuya mumba foni iyayi, asi handimbooni vachitaura neadzimai vavo wokuZimbabwe yeye muzukuru wagogo, handioni vachitaura naye. Ndo pandakati this week regera ndiite sei ndimboenda kuYouTube. Ndakangoita zvekusundwa zviya. Abva ndati regera ndiende kuYouTube ndimbonoona maprogramu. Ndatarisa programu yaMr Tishamba, ameno kandagona zita ravo, sorry. Abva ndaona iriko zvechokwadi. Abva ndaona musikana uyu, musikana ndomuziva uyu, ndiyo 40 yandinayo. Handiti ndinzwa akutaura zvekwamusami, akutotaura kuti ndakaroorwa, ndine murume wangu ari kunze kwenyika, anobva kwaMutoko chichi, akutotaura zvakawanda, ndiri kuchengetwa, aiwa zviri kundifambira, vabereki vangu vari kuchengetwa zvisingaiti. Abva zvadaro, abva ndabvunza baba, ndikati baba mune shuwa here kuti makanotora musikana uyu? Vakati ndiwo wandakada. Ndakati ko makadi kundibudira pachena kuti aiwa musikana uyu ndiye uya wokwamusami. Handina mbovhera ndaudzwa. Vanhu vaMwari, vanhu veZimbabwe, dai ndisina kuona kuYouTube, handina chimwe chandaiziva. Ndaingototi baba vakaonawo someone online, ivo vaiti vakasangana naye kuZimbabwe murodhi vakangoziyana. Saka inini interview iyaya yavanhu vaMwari yakandirwadza, yakandibata because ina handichakwanisi kunyatsowana zvandaichiwana. Ndinoda kukutaurira mhuri yeZimbabwe kuti ndakaita 2 weeks kuzosvikira ndiende kwadhokta ndisingavati, ndokubatwa BP, ndapa mapiritsi eBP, ndakumwa mapiritsi ekuvata. Pandinozama kuti nditaure nababa, baba vanondikata, vanondita haufanhi kutaura nemuzukuru wagogo, hamufanhi kuve necommunication kusvikira ndaita se ndakuzanganisai. Inyaya iri kundirwadza. Ndonzura zvemusikana tsitsi kuti musikana akagara kubva 2022 kusvika nanhasi akavamirira asingazivi kuti kune mukadzi, akazviziya last month kuti kune mukadzi ariko. Ndinomunzwira tsitsi. Paneni chaipo handina chekuti ndingati ndingamutsamwira, hakusi kuda kwake, but kuda kwababa. Baba dai vanga vagadzirisa barika ravo, vandibudira pachena, vabudira musikana kuti ayo achiziya zviri paground. Kana paine zvinenge zvichitumirwawo kuZimbabwe, zvinenge zvichisendwa, neniwo ndichiwanawo something. Manje ndakati nditaure, ndinoitwa kunge ndinopenga, ende ndakutopenga vanhu vaMwari.
ndakutopenga nekuti inini handisisiri right. Zvinoda kuti munhu kana uchitaurawo chinhu uve uchiteererwa, kwete kuti zvaunotaura zvese zvinenge zvisiri izvo. Ndakakwanisa kuudzawo sekuru vangu, inini sekuru vangu ndo munhu wani ari kuziya nyaya yangu mhuri yeZimbabwe. Sekuru vakazama, vanozama kundinyararidza siku nesikati, asi sekuru vangu vazobudisirwa mashoko ekunzi nhasi kuti sekuru vako vapedzere kutonga kwavari, vanogara kuBulawayo sekuru vangu. Saka ini mhuri yeZimbabwe ndapotero kwamuri, ina handirambi Barika, asi Barika ngarifambe negwara. Barika ngarizive kuti ini ndiripo, ndine vana vanguwo, ndine vana 2 vava hombe, ezvino 1 abuda mumba, iko zvino ndasarwa ne4 vana. Vana vangu vanodawo kuchengetwa. Ndinoshuwirawo kuti baba vagadzirise nyaya yavo, kuti kana vari kuchengeta mainini havangangochengeti mainini vachingopa mainini. Inini ndisina kana chandiri kuwana ndakavhunza, ndonzi iwe unoshayiwa chii. Handida hangu kuzonyanya kudzikisa vanhu mhuri yeZimbabwe. Ndinonzwa kubatikana ndiri mukadzi. Varume, budirai vakadzi venyu pachena. Hapana chakaipa kuti muvataurire kuti uyu munhu uyu ndiwo uya, kwete kuzoti ini ndinoona kuYouTube. Ndinonzwa kurwadziwa. Ndine chest yangu iyi iri kundirwadza, ndine chikosoro chisingachaperi. Ini pandiri pano ndatowo murwere. Saka ndauyo kuna Mr. Nyeshamba kuti vandibetserewo kuti nyaya iyi igadziriswe, because kana ndakatarisa nyaya iyi yakapresentwa yakanaretwa nemusikana inyaya yekunyepa. Ngapazikana kuti pane mukadzi zvobuda pachena zvogadziriswa. Ndinotenda munhu weZimbabwe, ndinotenda nekunditeera kwamaita. Varume ngavatibudire pachena kuti umwe anogona kufa, inini ndinogona kufa anytime, because ndinotosvika kuda kutozviuraya, baba wachiti zviuraye. Ende mweya iwowo unotori pandiri, because zvandakaitirwa inini mashura chaichaiwo. Mashura chaichaiwo, dai vakandibudira pachena ndaizozviziya rini dai ndisina kuenda kuYouTube mhuri yeZimbabwe. Ndibetsereiwo Mr. Nyeshamba, ndokumbira kuti mugadzirise nyaya iyi. Ndatenda zvangu. Sorry mhuri yeZimbabwe, ndasirira, ndiri munhu akanyanya kubatikana nenyaya iyi. Ndakatarisa muzukuru wagogo, ndinotomunzwirawo tsitsi zvakanyanya. Munhu akatambura kwaangari, ndokunyeberwawo, kunyeberwa kwaakaita nemurume wangu uchinzi ana mukadzi, ini vaine mukadzi. Zvinhu zvakaipa, dai vakambudira pachena, because achiri mwana mudiki, 25 years, mwana mudiki chaizvo. Saka ndinongokumbirawo kuti ivo baba ngavagadzirise nyaya yavo kusaidhi rangu nekusaidhi kwemusikana, kuti akwanisewo kuraramawo zviri nani. Kana tiri kuenda paBarika, toenda paBarika takasununguka tese tisina zvigumbu. Ndatenda. Mainzwa nawo munotiwo kudii tongaitinzwe. Tekla tataurawo naye akati inini mukoma Neshamba handina kumbozviziva kuti uyu ane mudzimai wake. Apa mudzimai ari kunze kwenyika, murume ari kunze kwenyika. Tekla angatiwo ndawana murume, munhu aiuya ari ega, akati pamwe ndazviwanirawo chi murume wangu, haana kuziva kuti aiwa anotoriwo nemumwe mudzimai. Mudzimai mamunzwa anzikana riri Barika rinofanira kuitwa pachena, kwete zvokuti tinge tichinzvengana, asi akutotyira upenyu hwaTekla hwaari kuti ndandisi kuzoona kuchena kwawo. Murume anongouya ka1 pagore, maybe 1 month or less, odzokera. Kana azomiramirawo 3 months, saka ndo meneji yacho here kuti auye kuno ndione zvichiita. Uyezve murume uyu kasike kutanga, inini wacho ndine makore 33, ndakatonzwarwawo, saka ndosiya here vamwe vanhu vachinzwarwo futi. Ndo nhau iripo mhuri yeZimbabwe, tongaitinzwe. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.